Mari inoenda pane imwe mari. Sewiki vatengera kuda kwacho Tagwirei birthday present ye 1.2 million US dollars. Vari kuti 2025 Rolls Royce Cullinan Black Badge iri mu olive green color iri kuuya yakamirira Bhaibheri olive tree. Imika zvinhu zvacho. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana wanyora tsamba yake samazuva ese AI generated or Gemini atizive kuti chi but tichatongoverenga kuti ngazvidi sezvo gift yacho iri ye 1.2 million chingovahwira iwo tsitsi tingoverenga chirungu chacho. So vati iwo is the famous Seventh Day Adventist saying goes, each new year of life is a gift from God, a time to reflect, give thanks and renew our commitment to his purpose. Today, I want to celebrate a man whose wisdom, resilience, and faith have shaped both businesses and lives alike. Mr. Kudakwashe Richmond Tagwirei, you are a businessman of unquestionable integrity, a mentor, a role model, and a beacon of hope to many of us young businessmen who aspire to reach the highest levels of success as you have done. Your business empire has transcended industries and crossed borders into Africa, Europe, Asia, and beyond, proving that with hard work, discipline, prayer in capital letters, and faith Zakarema capital, nothing is impossible. Your commitment to ethical business, your deep-rooted principles, and passion for uplifting others, especially the youth, sets you apart as a leader. Mukomana vatongotrega atange nekutaura zvechechi kuva Tagwirei kavanozika mwana echisavadha abva atongovhura nyaya yake nekuti masavadha anoti imikani zvinhu zvacho siwiti yacho yakauma. Very calm and unassuming, you have embodied greatness and humility in a very exceptional way that I deeply admire. You are a symbol of patience and motivation. I have learned tremendously from you over the last few years, and I owe so much of my success to example. Your faith in Christ and your devotion to the SDA Church have been a testament to what it means to build on a foundation of righteousness. Just as the biblical olive tree symbolizes peace, endurance, and divine favor, your life has been a reflection of these virtues. Beyond the business world, your unwavering support for government endeavors and Vision 2030 have been remarkable. Your role in driving national development, fostering economic growth, and aligning your investment with Zimbabwe's long-term aspirations have shown us the commitment you have to contributing meaningfully to the transformation and prosperity of our great nation. Regai timbopoza timbonwa mvura chirungu chacho chinonzi symbolizes righteousness and what mukomana unonyora ndofunga kana vari mujeti naLulu wamuteke wakagara apa unoshaya kuti vanhu vari kufanira kuva vachidanana vachironga zvekuenderera mberi vanowana peko nguva yekunyora zvinhu zvakadai ndosikatangoti AI generated. But anyway, mukomana is very educated to honor your exceptional legacy and celebrate your birthday in a manner that befits your esteemed status. Today, Muswa 12 of February 2025, I confirm kuti ndatobhadhara in full for your brand new 2025 Rolls Royce Cullinan Black Badge in olive green, color inspired by the biblical olive tree, which symbolizes your heart of love and solid faith. The two-tone olive green and cream interior has been meticulously selected to reflect your grace, wisdom, and stature. At a cost of 1.2 US dollar, full duty and import taxes paid, your custom-made masterpiece will go into production in April and will be delivered to you in July this year without kukundikana. This is my small way of saying thank you, and as a tribute to your enduring legacy and the inspiration you have instilled in so many businessmen, including myself. I hope you accept this gift as my small token of appreciation and as a heartfelt gesture of gratitude for the impact you have had in my life and countless others. Happy birthday to you, mukoma wedu. Imigani zvinhu zvacho zvakaoma. Mari inonzi imagineti mami, ikaiswa apa ino attracta imwe mari dzongodai. Hanzi kwavakaenda vakabva vandopanana ikoko ndokukiya gate kuti isusu tiri kuno tisambopinde kusaidi ikoko wedu wetichatengekwa naniko maCullinan maBlack Badge ini chero green badge ndinotora. Zvinhu zvacho. So birthday ra celebrate kwa zvikuru.
1.2 million. Vamwe vaipiwa kadzema 500,000 dzema 250 kwaya zvima 10,000 zvichingoenda zvakadaro. Asi mukoma Tagwirei semunhu wepamusoro abva angonzi aiwa iyo 1.2 criteria yacho yakaoma guys. Munotoziva sekutaura kwaataura pano wiki nowati business raTagwirei rinoenda kuAsia kupi rakabata makontinent namakontinent. Apedza ipapo opuwa zveimwe 1.2. Ameno tichaona, maybe ivo vaTagwirei havasi kuzoaccepta ka inonzi chi gift yavo iyi. Kwaiko kunzi gift iri custom made haisati yatangwa, simbi dzacho dzichiri kufukunyurwa, ameno dziri kuexportiwa kana kuimportiwa dzichibva nechekupi dzozotanga kukandiwa dzichikonesewa yozopendewa yoiswa mastafu. Yakangomirira Tagwirei. Isusu totenga kana inenge yatova 50 hand zvakaoma. But Tagwirei wacho nezvataurwa kuti he's got a business empire, he is capable of buying ma Rolls Royce nezvimwe zvakadaro. Anokwanisawo kupa nyika yese mota. Honzwa kuchinzi apiwa mota guys, kwanokupiwa seiko mota? Misplaced priorities. Zvinobatsira chii kwatiri? Apa vanhu vari kufa muzvipatara amuna mushonga. Nhamo yacho vanhu yako vapinda mubrain kani vanotokomenta zviri good thinking kuti vangatopiwawo mota. Guys, birthday inopiwa nekuti munhu angotena makore apiwa obva atongopiwa mota. But anyway guys, sezvo iri present ka komatoi evanhu vane mari ka guys, haungazotengeriwo Tagwirei t-shirt yakanzi hatiperi kana kuti tinopera. Hazvizoitizve chero kuti udini umuindise kwaTeri kunodya sadza hazvizobudi. Zvezvotoda kuti mutotamba madhire boys rine mari. Zvinonetsa zvokutoti vamwe vari kuti hamuchinda uyu kauyu zvekuisa mishonga muzvipatara haadi zvachose, kutsvakira nherera pekugara hatodi. Ari kuda kutengera vanhu mota, kwemimi muri kuda kutongerera munhu pamari yake here? Mawo veteran chaiwo akapiwa 1.5 million kuti vasheye vese, ndo vakapa nyika yese freedom iyi. But one munhu ari kupiwa 1.2. Musa disrespect mawo veteran muchidai naimi. Pane vamwe vari kuti imi siyanai nazvo. Isusu sema proud Africans, we are committed to acknowledging and supporting my endeavor seWikine uchivayo. We believe that it is essential to separate personal biases and political affiliations from the tangible impact he has made. seWikine my contribution avo are significant. It is crucial that we appreciate his achievements, setting aside any differences in opinion. In doing so, tinogona kuva ne constructive dialogue toona kuti tingaitawo sei. But zvinoitika ndoti mukauya pano muchiataka seWikine hapana zvazvinoita. Muri kutozviita zvite wese. Ari kuramba achitoda kupa vanhu nekuti mimi muri kumupembedza kana kuti muri kumutuka anobva ada kuprova point. Saka beta mungonyarara, hanzi kusvika manyarara. Zvakangoimbwa wani nasekalaze kuti washotwa. Amenoti anofanira kuita sei? Unofanira kurutsa. Unotosvika pakuchikamu chekuzorora. Nhai madzibaba hamutipiwo komuteuro wamunogeza nawo here? Wangu uri kutadza chero Honda Fit. Taneta nekuramba tongoti congratulations. Toramba yedu tongoti wow. Tatova isu maambulance asiko kunyika yeZimbabwe. Instead of buying cars, help with building proper schools and roads in poor villages in Zimbabwe. That for me is a better legacy than enriching people who are already living large. Anyway, find a passion in something that you like. Buy those empty industrial sites in Bulawayo. Create employment for the people, or just give the money to the poor. This dear seWikine will gather you more admiration and a better legacy than just gifting people more. Tozokuti mari ndeyenyu, ko mari yacho haiperi here? Mugodi wacho ndeupi ko guys? Pane vamwe vari kuti isusu tiri kutenda nebasa ramaita. Pane mwana akapasa O level zvakanaka ne 12 subjects ma 6A machi haana kana mari yekuti aendererewo mberi. Vabereki vake havana chavainacho. Dei magonawo kubatsira ivavo seWikine zvaitiitira zviri nani. This man is purchasing life and making more money in the name of God. This can't shock us anymore. What more proof do we need? This money is evil indeed. Ari kutomanipulate vanhu with materialistic things in the name of giving. If he is the man of God for various reasons, why isn't he helping the poor people in Zimbabwe? Helping with facilities, schools. Instead, his money can't be given to the poor. Anyway.
munhu angaudziri hake pamari yake. Asi dai mamboona zvakaita Parira Nyatwa kugomoko. Sure guys, baba vaJoni naMinana vavharisa mastriti yanguva yowe umwe akati cheziya achipfachurwe dai mambochengeta. Vamwe vakati your priorities are not well calculated. Why don't you just finish the Gwanda project? This will benefit many people than those few individuals you keep blessing. But again, you are free to bless me as well. Kana mchingoda henyu tongoenda tonoona Victor totora mari dzacho tochidii zvino. Hanzi chero tikati hu tikati ha, baba Joni vanotiremera, baba Joni vanotyisa, baba Joni naMinana vanoremera mastrats. Do leave your comments on what you think panyaya yaTagwirei kuti wapiwa Rolls Royce Black Badge for birthday 1.2 million.